zvikanyatsofamba mushe ndaona nyaya dzekuamendwa kweconstitution idzi dzazorema zvekusvika pakutadzisa vamunangagwa vacho kuti vange vachizokondinya kusvika pana 2030 pacho according nezvinhu zvataakuona zvakubuditswa panapa. Kune nyaya dzakawanda dziri kuitika nekuti tiri kunzwa kuti hanzi kana muchinge mazokwanisa kuda kuamenda hakuna kushata kana zvichinge zvazobudirira. Pane mutemo uri kutaura kuti zvoni maamendments iwo anenge aitwa hazvifanirwi kunge zvichizobhenefita munhu angagara ari muofisi iyoyo nechekare. Saka kureva kuti zvinhu zvinenge zvadhakwa, panenge pakumirira mumwe anenge achazopinda successor ndiye anenge akwanisa kunge achinobhenefita zvinhu izvozvo, nekuti mutemo uyu uri kunzi wakaisirwa kuti vanhu vasazoite zvinhu zvekuda kunge vachizvisevha. Ndisati ndapinda munyaya kuti tizivisane zvinhu zviri kuwanda zviri kuitika, ndozviziva kuti manga manonokerwa kudhara, asi inini ndinozvizivawo kuti vanhu vachinge vanonokerwa vane zvinhu zvakakosha zvanenge vachida kuziva munyika yekwedu. Asi ngatitange tazivisana kuti yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai maupdates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Zvakakosha kuzivisana zvinhu zvakaita seizvezvi. Kune imwe information yekuti inongobuda inenge isina basa, kunte imwe yekuti inenge ichibuda asi ine basa. Zvinhu zvakakosha kuti zvinge zvichizikanwa, ndo nyaya dzakaita sedzidzi. Now the office of the Attorney General paZimbabwe apo vakabudisa vachitaura zvoni paExpo vachiti unpacking the constitution of Zimbabwe amendment bill. The office of Attorney General has released the list to assist in the process of unpacking the constitutional amendment bill number 3 pa 26. So this is the thing zvavari kutaura panapa. pane chinja vakabudisa full list of 15 term limit provisions in the constitution of Zimbabwe 2013. Number ndo ichangeri pekutanga public office 2 fixed cap on tenure and section yacho ndo ichangeri kupedzisira. So pa office tiri kuti chi pa public office president, office of the president ichange iri kunge ichirova makore ayo 2 terms 3 years plus. Saka ndopa panonzi munhu achingopedza makore ake 4 years dziya rechi 5 richipera munhu akupinda pakunopindwa pa-election zvichingoenda zvakadaro. It's on section 91 subsection 2 and clerk of parliament, office of clerk 1 6-year term renewable once. It's section 154 subsection 2. Tovatawe pa constitutional court judges, avo vane non-renewable 15 years, retire at 70 years, extendable to 75. It's on section 186 subsection 2. Supreme Court judges, office of Supreme Court judge, retire at 70, extendable to 75 as well. Judicial Service Commission members of Judicial Service Commission, 1 non-renewable 6-year term. It's on section 189 subsection 3. Heads of government controlled entities, Act of Parliament may limit terms. It's on section 197. Topata pa permanent secretaries, apo I think ndo panopinda vanhu vakaita sana Niki Mangwana one rimwe team wepapapa. Office of permanent secretary inopa up to 5 years renewable once. It's on section 205 subsection 2. Topata pa defense forces commanders, commander of defense forces, not more than 5 years, maximum 2 terms dzake ndo dzanoita sedzanorova. It's on section 216 subsection 2 subsection 3 I mean. Tobva pana commissioner general of police, ndo department rakara kumbobvana mutamba matanga vachingoenda vakadaro vachingochinjana. So pana pari kunzi 5-year term renewable once. It's on section 221 subsection 2. Director General of Intelligence, pari kunzi 5-year term renewable subsection 226.
section 226 subsection 2, Commissioner General of Prisons 5-year term renewable. Section 229 subsection 2, tobatawa pa Zimbabwe Electoral Commission members, membership of ZEC 6-year term renewable once marks 12 years. Section 238 subsection 5, tobatawa pa na Prosecutor General 6-year term renewable once, it's on section 259 subsection 5. Auditor General, Office of Auditor General, maximum 6 years per term, total not exceeding 12 years. Section 310 subsection 3, Commission members General, members of commissions 5-year term renewable, nenge iri pa section 320 pa subsection 1. Ndo mamirira akaita chinhu chacho panapa tiri kuona iri kutaurwa ne the office of attorney general, ndo zvinhu zvavari kubudisa. But there is this guy abva abudikira passport. You know, one thing I love about maZimbabweans ndekuti avadi kunyanya kutambisa nguva, vanobva vangonanga straight to the point, vachida kuziva kuti what exactly is going on. Kwapa muri kupaonawo sei it's from Justice A Mavedzenge vari kuti, dear attorney general, why have you omitted section 91 subsection 2 on your list of term limit provisions for the president? As chief legal advisor, are you not aware of section 95 subsection 2b, which says the president's term of office is limited to 5 years? Are you also not aware of an existing constitutional court decision which says, by way of contrast, the constitution abounds with a myriad of provisions that unquestionably constitute specific term limit provisions? First and foremost, there is section 95 subsection 2, which expressly stipulates that the term of office of the president is 5 years. Page 50 of Max Maupungu and Vice Minister of Justice, Legal and Preliminary of Affairs and 6 others, 7 of 2021. The nation awaits for your response because we need to be sure that our government is properly advised on the law. Apedza zvake ndokumwe kuri kuonesana kwavari kutaura panapa. Inyaya yesikupera mushe. To be very honest with you, ndo dzimwe zvinhu zviri kuitika zvekuti hazvisi kunyanya kutariswa nevanhu. But Mapungu judgment panapa iri kubuda. The court in Max Mapungu versus Minister of Justice makes 2 key points. Many constitutional office already have explicit term limit provisions. The judgment lists examples. President section 95 subsection 2, 5-year term renewable once. Judges, commissioners, other public offices with fixed terms. The court says these are specific term limit provisions within the meaning of section 328 subsection 1. If Parliament amends any of these provisions in a way that extends the time someone may stay in office, then section 328 subsection 7 automatically applies, and section 328 says any amendment that exceeds a term limit does not apply to anyone who has ever held that office before the amendment. In other words, you can amend a term limit, but the amendment cannot benefit the incumbent or any past holder of the office. This is a non-retroactive rule designed to prevent self-serving amendments. So the court's position is, if provision fixes the length of time someone may hold in office, it is a term limit provisions. If you amend it to extend that time, section 328 subsection 7 kicks in automatically. Muri kuibata nyaya yacho. Kana mukangoda kungo extenda kungo amenda zvenyu zvemusoro yenyu, uyo mutemo unenge wakakumirira uyo. Section 328
subsection 7 kicks in automatically. Saka kureva kuti uyanenge asingabvumidzwa kuti ange ari achabenefita for that amendment yavanenge vaita. Saka kureva kuti unenge wakunzi iwo chikero kwakaamenda uchidaro uchiti mutemo ndo wataura kuti munhu ainge achitonga 7 years azvifanira kunge zvibenefita iwo wagara uri sitting kudhara panyaya dzacho kana kuti wanga wakahodha ofisi yacho pamakore asadarika. Saka muchidimbu tiri kuti chi this is the waste of time pane zvese zvavari kuronga, but I don't know kuti zvichanobuda zvichiita sei, but this is the judgment iri kubuda panapa yandiri kuona iri kunzi mapungu judgment ndo mabudire iri kuita panapa. Saka kureva kuti nyaya idzi hadzisi kuzopera zvineka kupusirana mukati. I understand kuti vanokwanisa kuzowana something pekubuda napo, and the other thing chiri kuitika ndechekuti these guys is very smart to the extent yekuti zvinobva zvazonzi inga takaswera takapedzerana wano kumatare edzimhosva. Saka muchiri kuda chii? Imimi mazimba munobva makuzongoirelaxa makadaro, because recently apa tine imwe nyaya iri kuitika apa tototi nyaya idzi dziri kutokuwadzisa. Pane munhu wekuCDF uyo akabuda achiti ndakarohwerwa nyaya idzodzi zichinziwo tiudza kuti mukuzifambisa sei kuCDF muda kuiloncha rini, kana mailoncha ndiani ari kuisa mari panyaya dzeCDF idzodzo dzacho, ndiani achanga ari panhingirikini mukuda kuitanga rini, donzvo rayo nderei, achibvunzwa zvinhu zvakawanda nezvimwe zvaasingazivi, akataura kuti akarohwa zvisingaite, akatsikwa makumbo ake nemota, ndari kuti mota yakauya ichimutora irapta. So I'm not sure kuti kana iriyo rapta ikazotsika futi makumbo ake, I'm not sure kuti munhu achiri kufamba here, but this is something chekuti chiri kutora nzvimbo chiri kuitika izveso. Saka ndati nyaya idzi kwadzakuenda ndokwacho kwatinondi kwamva ndaichika makumbo, but I'm happy kuti zvinhu zvakadai so zviri kuitika in our time, and kana zvinhu zvakaramba zvichiitika maitikire akadai so iwaya zvinoratidza kuti taakunanga somewhere as a nation. Hatidi nyika yekuti ikaponangomuka munhu wongoti nhasi toda kudai so mangwana toda kudai so zvobva zvangobvarana munhu obva angoamenda zvaari kuda. It does not make sense to us honestly. But thank you so much muri Zimbabwe for tuning in to Coolin TV. Regedzai tikupei dzimwe nhau dzichange dzirimo, but ine nyaya yakakosha kuti tisire panapa. Since ndaenda zvangu ndoziva kuti zviri very important kuti tizivisane kune vanhu vese vari muSouth Africa muno vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permit. Namba dzamuri kuona dziri paflyer edzo ikampani inonzi Education Research ndiyo inoita basa iroro. Chero vari kunze kweSouth Africa munokwanisa zvekare kuregisterwa nekuvhurirwa maFNB business accounts musina mawork permits kana mastudy permits. Saka garai mabata mukoma Owen ndo vanodaira panhamba idzo pamanagement team iyo inenge iri kuEducation Research, ndo vanonyanyisa kudaira foni iyoyo motaura navo vokubatsirai. Asi make sure kuti une passport kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichita se zvichiroveka. Kune vari kunze kweSouth Africa vaya vanenge vachida kuitirwa zvinhu izvi chinongodiwa ipapa chete entry stamp papassport yako, chidhindo chekupindisa munyika. Saka make sure kuti zvinhu izvozvo zvinenge zvakangorongeka. Kana ukangokwanisa kungoita izvozvo chete vakutokubatsira mukoma Owen. Advantage iripo ndeyekuti futi vanokuitira vari kwavari iwo uri kwauri ikoko. Saka haunide kutambisa mari yako uchitravela unongoziva kuti iwo wakungofokasa nekungobhadhara maservices akanaka vanongokuitira aya, and vari reliable and affordable. Hapasina chekumirira ipapapo. Contact them on their numbers that are showing on the screen. Vagara vakubatsira vanopedza basa. Zvamanje ndiri kuti ngatimboperera panapa maZimbabweans.